How are you? That's one of them. Over to wire. Tag somebody. We may not drive on the same day. We may not pass on the same day. Ikana yedu inosiana. We may not rise on the same day. We may not win on the same day. Oh, we may not cross on the same day. Nikana yedu inosiana. Anatapa kato watakupaini wani acho. Jambo share. Glory be unto Jesus. Hey, glory be unto Jesus. Mukoma Tinashe, how are you? I'm excited because today is the day where my song finally comes out after such a long time of waiting. It's finally here. I hope you're all excited. All right. Ati varikuya vachirimbodaidzana nevamwe vachiri kushare ndikati tinozopa song kana taakuma over 200 ndopa tinozopa song. But iwo unenge uchinzwa sei kana ona vanhu vese vari kuona vanhu vese vari kuungana vari kuuya vari kuedza manamba ari kukura, unonzwa sei iwe? Unonzwa zvichikuita sei? Vanhu vese avavinga ivo vese ava ndinoona indikaita yangu program ana muti 350 nhasi vangozva kuti ndimukoma Tinashe paapa utaona vari kuwanda. Unonzwa sei? It's really amazing kuona zvandangoitirwa naMwari. To have you all here is such a blessing, and I'd like to thank you all. Nodangokutendai mese
nekungokwanisa kusvika pano to support me. So thank you all so much, and Mwari ngakukomborere. Wonderful, wonderful mukoma Tinashe. Saka imimi what are you expecting today? Vanhu venyu vari kuuya avo takuda kutonosvika. Takutopinda avo maiwe ndakuti vakasvika 200 song yakutouya. Wonderful. Toda kuita tichitarisa maningirikini amuri muri kuona here zviri kutaura vana. Toda kuti mutarise imi muchiona. Ayo nhasi it's interactive. Toda kutaurirana zvekuti paichanopera vamwe tichatombokupai mukana wekuti titombofonai kana Facebook ikatibvumidza nhasi kutofona motopinda muzvirongwa. Maiguru maitadi ndakuonai muripo, tete vemaburutse, hama dzese dziripo. My God, Namibia ndaiona iripo. My God. Tatoda kuti tipinde muchitinashitapa chimanje 200 207. Ndochokwadi vanhu vari kundibvunza hadzi ndati kana indikada program yangu vanhu vanoya 50 pana ndokuzivai panongouya Tinashe chete totoziva kuti musi iyoyo at least kunosvikawo kuma200 vanhu vakutosvika kuma200 and before maiwe rambai muchikoka vamwe daidzai wonderful. Rega timborova kamwe futi handitika ngatimborova kamwe futi. Mwari vane zvavarida kutiitira nhasi. Rega timborova kamwe futi tione panapa aka tichimirira iri kuya song yowane kubva kuna mukoma Tinashe yakabikwa svonhu zvakapera iripo manje tetakupai kana tawanda tichakupai song nyowani chainzwa nhasi. Rega timbonzwa iyi manje tetaverenga futi makomenzi enyu hatitika Bye.
zvinyowani ngatigadzirira zvinyowani mai manje ndagoverenga makomenzi mbichana namukoma Tinashe music our Saturday yedu yanhasi mukoma Tinashe vari kuloncha song nyowani akatombotanga nezakudhara sachauya paneyo yacho chaitaiyo vanhu kana nhasi vauya vanomwe asati amutswa ndisati aona Tinashe song iyi inotaura kuti kudii what does it mean iye tapedza kuimba yamapedza kuimba inongotaura kuti mototaurisa kanhasi hatina maiki yedu ya because nhasi hamupo kaimimi technical inongotaura kuti Mwari vasatisiye in times of trouble and stress whenever we feel alone kuti Mwari vangoramba vakatibata tichifamba tese. Wonderful. Now manje takuda kutoenda pasong ngatimboverenga macomments mbichana tozorwa futi kamwe appetizer tobva tapinda musong. Aiwa ndaona mauya makawanda nhasi zvandisati ndamboona kana pangu chaipo. Hanzina Eves Vandamanokore God vasakusiyai mukoma Tinashe. Macomments aro yakawanda chipo Janet Tole musatisiye famba inesu. If you pick up anything there you can also read. Loki my arti welcome Tinashe. Go Priscilla mugwagwa pa UK apo ameni hanzi kanzwisa takakanzwa na Patricia Mudzitiri ivai munyaradzi mai manje nenda kupane zvimwe zvinhu zvatichada kuti tiite zvanichange ndakuverenga mufundisi mai muzangwa pana Namibia Queen Gondo chatikobo iJemiston iyo musavasiye lovely song raina mapfumo hanzi thank you. Shamaine Rufaro Mukundwa vangoisa maoko ekuti zvirikuita zvinenge zvirikuita volume iri sei volume boere volume ikoko we thank God. Hanzina tatenda chichiputu well done Tina yabva Tina yechirungurungu chaichai. Are you picking up something there? Thank you Edrina, thank you Patricia, thank you Priscilla. Thank you for all the kind words you're all giving me. Nokutendai, Author Mabano, thank you. Miriam Zindere, thank you. Muzangwa, thank you. Lucy, thank you all. Nokutendai. And may God continue to lift higher our brother Tinashe, highly favored, more anointing and grace. Yeah, I received. Well done Tinashe. Jennifer Marisa Muka Raina Mapfumo, God bless mukoma Tinashe. Nyasha pamsoro pe nyasha tatenda. Hai akanakisa maiwe akawandisa makomenti akanakisa zvekuti mamwe acho tichatozopindura chirongwa chapera asi tadarika 200 shiti pakuriraitidzwa. Aiwa iri kuuya yakagadzigwa naBishop Blessing Masanga. Maiwe vachibatsirana namukoma Sydney vari kuno kuDallas. Mufunge song yakatangira muDallas USA ikanoperera muHarare Zimbabwe. Aiwa iri kuuya yapedyo daidzana ndio musatomboenda because inogona kutorira anytime. Saka zvatichaita we're going to play that song ndichamboti mbichana imwe intro chigaza turugadzisa panapa less than 5 minutes. Tichairidza ka2 tichairidza kekutanga tombogamuchira mashoko yenyu amunoda kupa kuna mukoma Tinashe and then tozoiridza takunovhara kekupedzisira timbotamba tese tama notinenge tainzwa pekutanga tora tingoiterera kungonzwa mazwi aripo. And I've been playing that song ever since I got it yesterday. It's been playing through and through motikari paimumba ndichingoridza that same song iyoyo.
Mwari vaita zvakanaka. Tichazonzwawo mashoko kubva kuna mama na sister Munashe patinenge takunopedza chirongwa, patinenge takuisa tese mashoko ekukorokotedza mukoma Tinashe. Mama will be here. They are all here. Mukona screen yedu ndodiki chete pana. Nhasi ndiwo vari kutechnical side. Na sister Munashe vari pano. Saka mashoko ekukorokotedza tinotaka tamunzwa kambo kacho tozotaura mashoko ekukorokotedza, but tisati taenda ipapo ndoda kuti timbodai sombi chana just a little. As Christians, we are one family. We are the body of Christ. Let us all unite. My love, my life, my life. Mukoma anangadidire my love, my life. Mama vari kutamba namunazve zvisingaiti mazeraba, musivaona imimi, hamusiziva zviri kuitika maraba. Ngatimbobatanai maoko tinamate. Everybody is here in the house. We are celebrating a new song that we are going to give you. Manje song karabuya. Chakaona pana vauya kuzokorokotedza ndira. Zotambuka sei mwenda kudzidzisa dai. Ndodzi zvinoitwa sei. Wari vakati chirevadiki. Ivo vakati pasimba rekunamata. Mangoma Jesu. Mazwi ekuimbira. Chizoti pasimba rekurumidza. Mukoma Tinashe. Maoko tinamate. Maoko kuu. Maoko tinamate. Maoko kuu. Malafu nemalaiki kuna mukoma Tinashe. Dirai. Ane trofi na 300. Ane 300. Maoko tinamate. Maoko tinamate. Samazimba imi mwari mutibatanidze iwo. Tokumbira samazimba imi mwari mutibatanidze iwo. Samazimba imi mwari mutibatanidze iwo. Tokumbira samazimba imi mwari mutibatanidze iwo. Batanai maoko, tinobatana maoko tichirumbidza Mwari, tinobatana maoko tichirumbidza Yahweh. Tifare Jesu wakatifira, tifare Jesu wakatifira, ipo pamuchinjikwa ropa rakayerera, ipo pamuchinjikwa ropa rakayerera. Bata. Takarova takapisa. Mangoma Jesu haziti kutamba maspika. Hazitava kutenderedza chii. Hazikutenderedza kamera. Mudaona mafana namunashe vachitamba. Let's push for unity. Let's support one another. Let's push for unity. Stop tarnishing each other. Let's push for unity. Maoko, we are one family. We are one family. Wasarire iko. Wasarire iko. Tamba kusvika mai vakopota mai vanodova kunotamba. Ndikateteudza kamera pa. Asi
divided in four. There is power in unity. Wonderful. Thank you so much. Akuma 300. Wonderful. I want to pin up there. Tinashe ane chaunga kumana. Isa timbo mashikika manamba esewa ya. Wonderful. Maona mama achitamba ka. Hazi rev matorero ako inini chimuti ndogo chindizve. Isu takungoparidza kuimba tichagoimbire. All right, let's get ready. Ndaona takuma 305 and so forth tawanda. Chiregai tichigadzira song yedu. Tichaiplay aka 2 today. And this is the song by Mkoma Tinashe Chivaviro. Inonzi Mkoma Tinashe. Can you explain a little bit about the song whilst I'm getting it ready so that people can hear it? We are going to play it twice. We are going to play it now. Tochitora makuma solidarity message ema comrades at Tinashe. Totora ma solidarity message to erenga ma solidarity. Kana tapedza nema solidarity nema pledge jese. Tapedza izvozvo. We are getting ready for the song. Song Inonzi Nyasha. From all those who have been following me on social media, you know kuti Inonzi Nyasha ZVATAITIRWA NENYASHA. And it basically speaks about what God does to people and in their lives. And kuti Nyasha dzinobva kuna Mwari. Alright, so Mkoma Tinashe came with the song. And we started, he said, this is what I want to do, this is how I feel, and we started working together on it. And then we went to Mkoma Sydney, 10 keys 10 fingers, Rimono Dallas ndoba bata basa iroro takaenda nemuri yese vanotsikiswa ndobva yazoenda kuna Mkoma Blessing Masanga. I'm mentioning them because we also want to thank them. Tinoda kuatenda zvikuru nebasa ravakabata these guys kuti zvibude zvibikwe. As usual munongoziva kuti papinda vamasanga bishop anyway to Bishop Tinashe and Sanda player song. Who is ready for the song? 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 My love, my likes, Ghana, my love, my likes. Ghana song yakuda kuuya ndaona sekuru Munyaradzi chabata varipo apa hanzi muzukuru wangu yeye wadadisa. Thank you so much sekuru. Ndaona vese vana pastor Maigondo tete Maigondo varipo. Ndichaverenga ma solidarity message ema comrades in sovereignty with Tinashe. Wonderful. Can you say something to the producers? For Blessing, I just wanted to say that thank you so much. You have been with me since the beginning, since Ngwa Dzangwari, and I appreciate you. We wouldn't have Ngwa Dzangwari without you, what it is today. So thank you so much. Sydney, thank you so much for all the help and support for making the beginning of the song. I appreciate you both. You have been amazing. No tendai. Wonderful. We don't play the song without you mentioning what love. And did of course, without What Love, I wouldn't be the singer I am today. I wouldn't know all the things I know right now. So Ndongo Utendai What Love, the staff, the principal, the headmaster, thank you all. Mr. Senyao, the What Love High School band, thank you all so much. And the choir, of course. Wonderful. Now we are throwing in the newest production. Mkoma Tinashe, before we throw it in, how many other new songs are we expecting before Christmas from you? I'm expecting 3 or 4. 3 or 4 for this year. Get ready. This year is going to be amazing. Hanzi kuri kuyadzimwe 3 kana 4 na Mkoma Tinashe. You can hear it from him. He said chingoudzwa zvekuita totongorowa ndima totsigira. Ndikaplay a song here, I'm going to say a few words in Sataverenga ma solidarity message. Now I am playing the song ZVATAITIRWA NENYASHA from Tinashe Chivaviro. Get ready to dance.
tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Sandikugona kwedu kuti tive vapenyu. Sandikugona kwedu kuti tive vatano, Jehovha. Sandikugona kwedu kuti tibate zvatabata nasiwo. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Hallelujah. Achikuropafadza Mwari, apiwe tendero nerepasi pano. Whoever he chooses, no one can block him. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha Dzinobva kuna Mwari. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Nyasha dzinobva kuna Mwari. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Saka uchitona nasi tichipemberera, tinoziva pese patakayambudzwa naJehovha. Rega tifare, rega timbosununguka. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Hakuna
My God. Well done, well done, well done, well done, well done. That's your song. That's your song. That's your song. At this particular moment, let me just do this. I hope kuti mese ikoko muri kutinzwa zvakanaka. Kaona yeah. This song has been ministering to my spirit. You begin to reflect on the things that have been happening in your life. Paunoona kuti akomana zvinhu zvakadai zvimwe izvi dzanyasha. This is your celebration song. This is what ndo yangu evaluation. Amene muchataurawo dzenyu mamessage amuri kupa tichigadzirira mama namunashe vachauyawo vachipawo mamessage avo panapo manje. It really gets you emotional. It really gets you there. You begin to reflect. You begin to think. Unodzoka kumashure so kutanga kufunga kuti Mwari ichokwadi. But this is the song. This is your song from Koma Tinashe. And ZVATAITIRWA NENYASHA. You are thinking about pan pawaifunga kuti apa handibude but Mwari vokuburitsa. Pawaifunga kuti handiyambuke but Mwari vokuyambutsa. I think this is the celebration. Ndinofunga kuti mapati vane mabirthday vane michato vari kupemberera dzimba dzavakatenga vari kupemberera motikari vane magathering ekungocelebrate. Personally I think this will be my song even unto Christmas, even unto the New Year. Mwari vakangoti tendera kuyambuka kupinda gore rinouya pa 31 December ndo song yandinenge ndichitofamba ndo yangu yandasarudza yandinenge ndichitofambawo nayo zvangu. No, I know this is the song. This is the song. This is my song. It's my inini apedza kuiita tichigadzira tidi mstudio ichipinda zvese zvichigadzirwa ichizonoburitswa ndakanzwa kuti it is my song. It speaks into my life. Thank you so much. I want to be picking on solidarity messages, but tichiita izvozvo pane chinhu wani chandoda kukumbirai. Musati mabva yenyu pano. We are going to play it again at the end of the program. But musati mabva panapa, there's something that I want to ask you to do. Munoziva here kuti vakomana ava vanogona kunge ari kutoimba dzimwe music. Vanogona ari kutoimbawo zvimwe zvinhu zvavanogona kunge achiimba or anything out there. But ndoda kuti tiite chimwe chinhu chakanaka. Ndoda kuti whosoever gets this song, whether waiwana pa group waiwana ku inbox pari kugadzirwa nonzi lyric video pachaswa video pa YouTube manje ndofunga nhasika kuti mangwana whether waiwana pa YouTube ndoda kumboita chimwe chinhu chakanaka. Just one thing, let's appreciate what he has done, the effort. I can tell you kuti mukomana neusiku aiona achiita maline achinyora pamoyo oti izvi zvinoreva tozvishandurira sei kushona kubva kuchirungu izvi tozviti chii toita sei. Uchansona kuti he was putting a lot of effort even in studio. Aita akaimba pamobva ati no apa handisi kufarira zvandaita apa, I want to add another voice, I want to go higher. You could see that he was putting a lot of effort. Saka ndoda kuti timbo let's appreciate them. Ari kuimba gospel music, but ku music ikoko kunodawo kuti tiratidze kuti he can actually even earn a living out of it. Saka ndoda kuti ku demonstrate. I think last time bakaburitsa nguva dzaMwari pana vanhu vakawanda vakamusapota. Some of the things that you bought, some of the things that you bought after nguva dzaMwari when people supported you. I remember buying blazers, stationery, all these school things, clothes. It was amazing what God did for me. I think we even paid part of one term school fees. Nesupport yamakamupa imimi mablazer chikafu chi and so forth. Nesupport yamakamupa after aburitsa nguva dzaMwari. I think I just want to appeal to you. Ndisandaverenga ma solidarity message. I want to appeal to you. Ndikona vanhu vari kuuya vawanda iko zvinezvi, even over 385. We've never had such a live isusu. We want to thank God for this support. Let's do something. Let's do something for him. If you get this song, I know you'll get it for free. On YouTube you'll get it for free. Per WhatsApp, my man jopedza ndakutoikanda ma group.
vasiri pamawhatsapp group edu number ndo dziri paposti ukadzitarisa uchadziona dziripo. You can get it, you can get the song. We are giving it to you for free. But ndokumbira kuti in return just do something for him. I don't know whether uriku. Thank you, Madam Boss. I see you there. God bless you. I see so many pastors. Whether uriko kundoti ngopromisa vameambi UK yakawanda nas. Thank you so much. Let's just do something for him. Ndinoti pamuri kuisa ma solidarity message ilaunch kanas. Hatina kuita zvatakajaira because he online, but if you have a pledge to make to this young man for this song, just for this song, not unyore pama comments papa. If you've got the WhatsApp platform and down unyora WhatsApp platform, kuti inini song hii ndoda kuitenga ni $20. Na inini song ndoda kuitenga ni mari yakati. Inini sababa mama pamunouya ndoda I think I don't know. I'm going to do a lot. Mama pamunouya ndoda kumutsvagiro kana $100 chai. I want to give it to him now. Endo achibva pano kana vadaenda kumashop kana vakada kuita sei, I don't know what they will do with that US 100 and this year. I don't know. Kuti vachada kuita sei, I don't know. But inini ndoda kutovhura mutambo wacho ne wire zvaro 100. Vamwe vanogona kuisa more unobvunza kupfuura ipapo. But ndoda kuti if you like this song and you want to buy it, ipapa patiri pa Facebook panapa. Ndoda kuti ingoisawo pledge yako yaunona. Kana kuenda ku WhatsApp platform yedu unonyora inbox WhatsApp platform kuti Tinashe, I'm buying this song for this much. Ukangoona waiwana yapinda munzeve dzako vanhu vese vari panapa. I know this video will be watched inoita kana kuma over 20,000, 25,000, 30,000 views. Imagine, all right, imagine naona wamyambi vari panapa ndo zvavanonyanyofarira stereki mkomaniso. Imagine, there's something that I want you to imagine. Page rino tina about 41 or 42,000. Thank you so much, mama. Tina about 32,000. Yes, iriwaya rauya but I see kutorerwa kuzonza baba wako wakazomutorera akaenda indenyu yekuti mubude namunashe panapa. I don't know where you're going to go. I don't know what you are going to buy, but this is to say well done and congratulations, boy. Ndikona ma $30 ndichamaverenga zvangu ma pledge. Some of the pledges I'm going to read them. Oh, we are now over 400. This is wonderful. This is great. This is amazing. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Madam Boss is sharing on the Madam Boss page. Thank you so much. All right, now I understand why so many people are now coming through. Thank you so much, Madam Boss. We love you. Mesena Mofela, Pamwechetena Michaela, may God bless you for the support and for sharing on the Madam Boss page. Izo zvakatokura. Thank you so much. My pledge arikuya. Ndoma verenga manje papa. Arikuya for Tinashe. We've got about 20 minutes left where we'll be picking up those and solidarity messages. Ngawe my pledge. Ende musa kana manyora apapa tichazo inini personally ndichagara pasi ndichitera inbox ndichitera pese paiswa pledge kuti zvingotitira zvakanaka ticheka kuti zvakamira sei. Saka mukawana ndauya inbox please musazondiignore. Mukoma Tinashe maiwe ma $30 arikuya ndichamaverenga ndaratanga kumaverenga manje so we takuenda ku 500 takunopinda ku 500. Thank you those who are sharing. Thank you those I'm going to play it again maybe for another. I'll play it one more time as I am playing it. That is my pledge. Ichipera kurira ndotanga kumaverenga. Mwari vachiitira zvakanaka but izvo zvinobatsira kuti vaone like pakaburitsa nguva dzaMwari vanhu vakamusupporta for that single. He was able to pay fees for one term. He was able to buy my blazer, kuchikoro, my uniform, nechizvimwe zvaidiwa nechikafu. And for that, iye akazvoona kuti music haisi yekungoita chete, ine value. Kune zvainotobatsira. And izvozvo vakaona kuti ku gospel music
vanowanawo something out of it. Zvinotibatsira kuti tirambe tichivakurudzira, zvinovakurudzira kuti varambe vachita music iyoyo. I was saying to him before vanhu vasati vatanga vaisa mapledge ababa, I was saying to him, you know, there are 40, I think about 40 followers, 41,000 followers. Imagine, ora ngati mbodai aitaimboti mumwe nemumwe otenga song ine $10, just $10 tiri 41,000 tese tiri 41,000 papage rinoiri. Umwe nemumwe ongoti Tinashe, I'm buying this song, I'm supporting you for the studio work and everything that you have done. I'm supporting you with $10 each. Umwe nemumwe ongoti at least $10. We would buy a house for him. Can you see how easy it is to support the work that is done? Nema artists, we would buy a house for him. 41,000 times 10, that's almost over 400,000. Ototengerwa imba motikari. Akutoona kuti saka kuimba gospel music akusiko kungoimba chete, ndinenge ndichiparidza shoko raMwari, but at the same time ndiri kusimudzirwa. My God. Anzine mumwe muri kupi pastor nemuti tiri kuDallas kuTexas. Mwari vachitira zvakanaka. Takunosvika ku 600,000. Thank you those who are sharing on their pages. Thank you so much. Thank you. Regai mbokanda ndikakande futi mbichana. Inini pekutanga apa ndanyatsokateera zvakanaka. I was almost crying, I was almost in tears. But now takuda unopinda 700,000. 700 people. This is my plea to all of you. Let's support this work. Ngauye ma pledge, ngauye ndichataka maverenga manje. We still have 15 minutes to go. Ngauye ndichatanga maverenga manje. Regai timbo iye zvinotoda kuti mboita tichitamba. Mama vakuuya pamwe chete na sister Tinashe kuzokwazisa tamu 600 people. God bless you for coming through. Tiri kugadzirisa panapa kuti tiite inonzi munoiti chiwilo. Yafana HD vanenge vakuti willow tugadzira kuti ite willow one more time kaka pa zvinenge zvakuda ku ndazozvigona. My God toda kuita chimwe chinhu chakanaka panapa. My God, my pledging ngauye ndiri kumaverenga manje maiwe $10. Chichibotamba kachiro ama pledge achipinda anziridzai baba. Inzwa nyasha ndokuzouya na Jesu. We now qualify to partake in the blessings. Tarira nasi ZVATAITIRWA NENYASHA. Nyasha Zinova kuna Mwari. nyasha Zinova kuna Mwari. Hakuna wavalotanga vakumbira. Nasi ZVATAITIRWA NENYASHA. nyasha Zinova kuna Mwari. Hakuna wavalotanga vakumbira. Tarira nasi ZVATAITIRWA NENYASHA.
tarira, tarira, tarira. Saka uchitoa nanasi tichipemberera tinoziva pese patakayambutswa naJehovha. Rega tifare, rega timbosununguka. Tarira nhasi zvataitirwa nenyasha. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nhasi zvataitirwa nenyasha. nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Dzinobva kuna Mwari. Nyasha, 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 nyasha. Wavanotanga vakumbira. Tarira nhasi zvataitirwa nenyasha. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nhasi zvataitirwa nenyasha. Wonderful, wonderful. Aiwa, tinotenda mama naMunashe vasati vabuda kuti tipedzise mapledge akuchiuya manje takuda kumaverenga. This is the song. For me, this will be a song for many years. When I'm going to be reflecting on the things that God has done in my life, this will be the song. Daita birthday, this will be the song. Paita muchato momuri, this will be the song. Paita any celebration, this will be the song. Datenga imba, this will be the song. Thank you so much, Mkoma Tinashe. Ndingoti mama na sister Munashe vango taurawo mashoko avo ekorokotedza, then tobva tapfuurira mberi nekuverenga ma pledges. I don't know if I'll be able to keep up. I see so many thousands of comments, but we will do our best. Ndati inini pari kuitika zvese izvi chingonyorawo paFacebook ipapa kuti iwe uroda kutenga song iyi nemari ati kuinbox tinowe aona paiswa figure chete tichingogara pasi live ichipera takutouya kuzokuudzai kuti inofamba sei. Kana uri kuSouth Africa unoendesa papi, kana uri kupi unoenda nepapi, kana uri papi unoenda nekupi. Thank you. I see you, my Moyo. Thank you so much for the beautiful vocals. We thank you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ndaona pledge yenyu apo tichaiverenga. Dzakawanda panapa. Ngatimbosiyira mama na sister Munashe congratulatory solidarity messages ema comrades already titori newaya rauya iri ichisemhomwe ka tokona kuibatanidzira tikaiisa kwedu kana upa treasure wako wakuchengetera sister Munashe the treasure, the manager. Okay mama, over to you. Let's start with Munashe. Tinashe, I just want to say I am so proud of you. Face yako ibudewo papa. Tinashe, I just want to say I am so proud of you and the song that you created, and I want to say thank you to everyone supporting my big brother. Wow, thank you so much, Tete. Thank you so much. Thank you so much. Hey, that's my 2020 song. That's my 2020 song. My God. All right, panapa ndogona here kuzviverenga pano. Mama, over to you whilst I'm checking on the pledges. Wow, toda kungoti Mkoma Tinashe, well done. I know you are inspiring a lot of people. May God continue to use you and continue to be humble, and it shall be well with you. Thank you for the song. I want to, because this song has just reminded me of Psalms 124. I will just read a few verses. Dai Jehovah aisava nesu Israeri ngavadaro. Dai Jehovah aisava nesu panguva yatakamukirwa navana. I'll skip all of most of the verses. Then mweya wedu wakapunyuka seshiri parugombe rwomutei weshiri, rugombe rwakadambuka isu takapunyuka.
kubatsirwa kwedu kuri muzita raJehovha akaita kudenga napasi. So everything that we do on this planet, we know that our help comes from the Lord, and God's help does not come through somebody's door. It just comes straight to the person arikukumbira nyasha dzamwari, and the grace of the Lord is sufficient for you in whatever situation yauri. Ngozoti nyasha dzamwari dzakatondiringana, uri kurwara, uri musituation uri kushaiwa mari, uri kushaiwa basa, God's grace is with you in that situation. So ndo nyasha dziri kuimbwa namukoma Tinashe. Thank you for an inspiring song and a motivating song and an encouraging song. God bless you all for supporting our brother Tinashe. Thank you. Wonderful. Thank you so much, ma. Aiwa, tinokutendai. Regai tidzosere mukoma Tinashe panzvimbo yavo tipedzise program. Toda kuti ngoverenga just a few comments. Kumana ma comments acho abuya akawandisa. Ma pledge acho ramba mchisa zvenyu ma pledge ari ku WhatsApp, vane WhatsApp platform yedu yaya. Ande itiende ipapo. We are left with about 5 minutes. Ande itiende ipapo. Pa WhatsApp, I remember I said when we support him, when you buy the song, group, but let me appreciate him for the effort that he put. I'm coming singarare mazuva aendwa kustudio. Zvimwe zvacho zvotai wachizorora chirara ipapo wagona wasvika pakananga ngatichisira ipapo, and then you will be, you know, unengoshinatsoona kuti haumana panapa, what is going on. So we want to continue to support him for the work. Edzanganiso ndako manje dzari dzaida dzichiwanda gatafo ati promise 4 more, so ndofuka kuti vanonopera at the end of the adzika vadzokorora. Aiwa, tichaisa kokupedzisira tako nomuda after 5 minutes. Toda kuti timbo let's support him. Ndakutaurira kuti we have got about 41,000 followers on this page. Nevamwe vata importer us from other pages vauya. Ndikataura kuti do you know it would be easy if every one of us buys this song for just $10 US dollars. Tiri 41,000. Mukomana mutomutengera imba. Munotomutengera imba. Obvaza kuti music inobhadhara ende zvakanaka kuramba ndirimo muimba yaJehovha ndichiimba zvechikristu. Mwari vachitira zvakanaka. Aiwa, well done. Hanzi mundikandira. Alright, mirai. Chiri kuitika nyori ma comments acho ari kubva awandisa. Koisa hatina kuzvijaira zvema comments. Isu pedu patinouya panonge vanhu 20 US from Pastor Mila, ndaona 30 US from Michael Dewa Moyo. Ndo vakatibatsira zvekare. Pamwe chete namama na sister Tinashe kuisa ma backing vocals atiri kunzwa anotapira ayo. We want to also appreciate her and thank you so much. Hanzi mundikandiro song ne 150 rand ndimai stole. Hanzi it is going to be my ringing tone for 2020. Wamawatomira twaise pa ringing tone. Tichikopedza panapa we are sending it on WhatsApp. Please let me I'll ask Tinashe kuti tione kuti angagona here kuisa number nekuipina ye WhatsApp so that ikaiswa ipapa WhatsApp number iyo yakunyorwa iyo ukaenda ipapo pa platform ye WhatsApp iri kunyorwa ndo zvakare iri pa post pedu 0027789199381. It's going to be pinned right now. Wonderful. Ukauya ipapo izvozvi ndipedza panapa tichipemberera hedu ana Tinashe omboenda kumbonotenga zvavari kuda. Ini ndiri kusara ndakagara pa office ndichisenda song. Ndo basa rangu randiri kuita rekutumira song. Kana wai receiver kana waiwana pa WhatsApp platform, please ibvango kana waiwana pa WhatsApp platform ibvango no zvaungaitire mukoma. Tinobva tangokuudzai kuti mikwenda hanzi 30 US dollars. My God, hanzi na Madam Boss, I will come in box. Pane zvandoda kumuitira mukomana. Wow. Mwari vatitire zvakanyanyisa kunaka. Aiwa, kuna akanda $20 hanzi ngaidzokorore. Tinoidzokorora zvikare. I see tatombosvika kuma 700 people here on this platform today. Atisatambozviona wesusu. Saka ndidzo nyashaka dzacho idzodzi mukoma Tinashe. Hanzi add ku group. Mukaenda pa number yakapinwa iyo 0027789199381.
381 mukanonyora ipapo izvozvi munotoswera makuitamba. Vamwe venyu muchazoti makuitisa kana kwanzi machia inonzi zumba aerobics capture hatombotauri nezvechallenge yazvataitirwa nenyasha. Mukaona mairidza papati penyu ingotorai kamupika mufananidzo motuma ndo zvimwe zvino inspire. Mukange mairidza pamuchato penyu mukairidza pari ngotora ka 2 minutes kana ka 1 minute uva mamusendera mukomana mukasenda paplatform iyo ubva atoiona zvinongo encourage kuti komana kuna vamwe vatoimirira izvozvo vandiri kuziva kuti varikuda kutobva vatoitambisa kutaura kwatiri kuita kunoku. The pledges are coming 150 rand. Saruma Mbizo dzimwe makomende acharipo akawandisa. Modern pa Australia hanzi handizoti ma-Australian dollar mangani haichatombooneka yaenda kumusoro soroko. Alright, yes, vakomana let me handichakwanisa kuita keep up nema comments. Can you add 3 more minutes? I just want to go back to those comments. Anzi Zumba tinenge takuitisa nesong iyoyo vari vachingotitira zvakanaka. How do you feel mukoma now that you have seen the response and this is what is happening? How do you feel? Can you say something to the people? The mic is here. Can you say something to the people whilst I'm trying to retrieve our comments here? To be honest, when Pataka recorded a song here, I didn't expect all 600 of you to be here, 700. Because I said Jambuitika, I did not imagine so many people to be here with me for the launch. So, Nongo Kutenda Imese, Waringa Wakukomborere Imese, just thank you all for the support. For all the support you've been giving me for music, for everything. So thank you so much, Waringa Wakukomborere. Tinashe, there are over 2,000 comments right now. Kana ari malavu nemalike atichataura kuti mangani. Ndikaendeona kuti ndikakwanisa here kuretrieve some of the comments from this phone. Solidarity message ngauya. Solidarity message ngauya. Ndo ataura kuverenga izvo zvichipedzisa program yedu. Song mainzwa tichazokudamburirai zvedu yakunopera. Right, I think panapa I can take Masi Machakwa. Uyu muzukuru wangu Gokwe ndaona yakamirirwa nhasi. Well represented Gokwe. Hanzi nemukono wake we100 rand. God bless you Tinashe Judith Kwande. Hanzi isusu muri kwa mashayamo mindo inenge iri song yedu na Joelin Mainoku ku Australia. Hanzi ndo song yemuri kwa mashayamo. Biatwa song yemuri. Wow, my God. Endai pa number yakapinwa hapo ungonoisa inbox. It will be very easy for us to then just send the song to you. Sarunda ndaverenga. Now it's easy for me to get all the comments. Anza anogona Tinashe, God bless you and keep going James Wingwiri. Alright, ndikutarisa pane ma pledge paya. Ndikutarisa pane ma pledge, hanzi tikuitenga nemari. Andiziva vasati vanyora muri kuitenga nemari song yaTinashe nyasha zvataitirwa nenyasha. Hanzi ndichangosvikawo iridzei futi. Chairidza takupedza kwasara 2 minutes. Chairidza takupedza wakomana ka this is too much. I'm trying to check. Loki my at 10 pounds. This is UK. Ombobata mapounds kuna music inobhadhara unotowana mapounds through gospel music. You can get pounds through gospel music. Can you see? I tell you, inini kubuda mu Africa first time yangu 2015 kubuda mu Africa first time. Ndanganishinda unaimba Ebenezer chete kungodedzi wanzi yai muimbe song 1 Ebenezer ndikatobhadharwa ticket na maya wabhadharwa ticket yendege nechitika tinotika kungonoimba Ebenezer chete. So gospel music uri kuzviona kuti ine mari results. Ndege dziripo, mari dziri kuya panapa dzakawandisa. Mapledge ari kuya panapa akawandisa. May God bless you all.
mamessage acho akawandisa saka iri kuita ichistika panapa. Anyway, I think most of these I'm going to come back. Mukoma Tinashe ndo andichapa task yekuuya vachikupindurai one by one. Message ese auya. There are over 2,000 comments that have come through so far. We are going to come one by one tichitarisa zvamanyora uye tichikupindurai. Hanzi replay it tinzwewo ndichangosvika chedza tudu. Aiwa tairidza tichairidza takuda kutoiridza zvekare kwekupedzisira. Mwari vachingotiitira nyasha. My God, kwanzi keep the pledges coming. Maiwe mamwe acho handichama komana ari kuvharwa mameseji akawanda. We thank you all for coming. Hanzi toiwana episode munoiwana ipapa. Munoiwana ipapa. Endai pa WhatsApp number irapo. Even vane mapledge acho ngoendai pa WhatsApp number iyoyo ndo zviri nyore kuti pa WhatsApp munobva mangozotaurirwa kunzi munosvitsa sei kuna Mukoma Tinashe. And one thing that I promise you is zvamukoma Tinashe ndezvamukoma Tinashe, hazvisi zvadhedhi, hazvisi zvamama, ndezvamukoma Tinashe. So we are going to play it one more time tichienda nekuda kwetime yedu inenge yakwana. Zviri kuramba kuti zviverengeke. 10 euro hanzi spiwe dzingwe. Hanzi 10 euro kana Lucy achivafa ndoitenga ne$10 US. Vakomana ka zvikanzi na Maikoromora $20 US. My God, zvikanzi nomalanga idha marimo. This is one of my sisters taimba tese ku band kwedu tichiri pa University of Zimbabwe. Zvikanzi $10 US. Zvikanzi na Luisa Sora $10 US. Zvikanzi na Mai Muzangu amfundisi $20 US. My God. Hanzi na Evelyn Munchinzara $30 US. Mai moyo taiverenga. My God. Dzakuvharika kwakuya dzimwe maiwe. And it's my dedication spiritual song. Ndikafunga zvandakaitirwa nenyasha. Ndinoona kuti Mwari vakanaka. Tinashe wagonesa wena. Dai Mwari vakusvitsa kure ubudirire nekuimba ikoko. AJ Styles CJ. Ndiziye zita rawo chairo but ndiro rakangonzi AJ Styles CJ. Hanzi tatenda chiputu rev ndati ndakuda kuuya kuchechi zvizhinji ndozotaura naMukoma Tinashe ndasvika. Ukanzwa munhu akuti akateerera song, this is the biggest achievement that any song can do for you. If it ministers to somebody kuti aende kuchechi, if it ministers to somebody kuti aende. I was sharing it I think on one platform before this. Ndikati ku gospel music mbairo wedu uri very simple. Sing a song, get a soul that turns to Christ. That song has already achieved. Chereka tendotsa munhu one kana kasimzira munhu one. Saka izvo kuti kune munhu ati ndakuda kutoya kuchechi because of a song. My way. Hanzi na any Grace Marezana tete any vari kuti $20. Tree felling hanzi ndoitenga ne$2,000 rand. My God, CSC's ZC tree felling hanzi $2,000 rand. David Ngwenya says, speak English, please. Okay, we will try, my brother. You know it's not our language, but we will try as much as possible to speak in English so that you can also understand. I was just appreciating people. The number that has been pinned there, that's the number that you get on WhatsApp. You can come on that platform. You can make your pledge there. No, masingade zvakunyora pane vanhu vanoda kuzoya inbox. We really appreciate all that. But I was saying kuti mari yese imwe haina nebasa, mweya ikaenda kuna Mwari ndo chinhu chikuru. This is the biggest prize that you can ever think about when you are singing gospel music. And for all gospel artists who are watching right here, I can see, so somebody says this is the song of my life with $20. I'm just trying to pick up. Oh, it's my Auntie Tsitsi Chataika, Professor. As na Professor $20. My God, Tinashe isati nambogara takazviitirwa izvi. We thank God for you people. People, you have been so lovely. It's time for us to go, but tisati taenda kana paine vamwe vachine mapledges avasina kuita avanga vachida kuita, you can always give them here or come to the WhatsApp platform yakanyorwa hapo, and then you make your pledge there. My God. And if you have any message to Tinashe, you can put it on that platform. Mungo wasimbisawo nekuwatsigira.
Pastor Miller ndavaverenga $20 and so forth. Alright, vamwe vese vari kuuya kuinbox hatikwanisi kuaccessa inbox yacho iko zvino, but we will be able to check zvamaita nezvamaitira mwana. Please, may the God whom I worship, chipedza program ino, Mwari vandinonamata ngavaone zvekuita nemi. Hatisatamboita program ine vanhu vakawanda kudai before, and this shows even ndiri inini ndichita dzangu hadzina kumboya vanhu vakawanda kudai. Yedu anoguma ma40 ma50, but nhasi I saw almost like over 700 people, malove nemalike thousands of them, comments over 2,000. This is the love. Tinashe appreciates. I think he has also commented that Tinashe appreciates all that, and he's going to close with an appreciation. But before he does that, can I just pray for everybody who has been part and parcel of this program? Can I pray for everybody who has been part and parcel of this program? I'll take off our heads so that we can pray. Tinashe will also take off his, so that we can pray together. Shall we pray? We want to pray for you. We want to pray for you, for the support ya Matipa, for the support ya Muruku Pamwana, for the support ya Marama Pamwana pa launch ino, for the support ya Mcharamba Mchipa Nesong Ioi. One of the things that you can always do is share it around. When you receive it, give it to other people. Let it bless more people. Share it, let it bless more people. The video will be done, I think in 2 weeks time you'll get the official video, but there's a lyric video that's coming by tomorrow. You'll get it on YouTube, and then the official video in 2 weeks time you'll have it. Already I've got people who have pledged, they want to help him do that video nice and well here in Dallas, and I want to thank God for such people. That is the support that we need. Tikaramba chiapa support yakadaro vana ava vanoramba vari muzvinhu zvaMwari, nokuti vanoziva kuti zvinhu zvaMwari pane zvinoitika. Saka ndirawo ndinamate nemi. Namba ndiyo yamuri kuona yakapinwa pamacomments 0027789199 381 yekusouth Africa, 0027789199 381. Ndichibva panapa ndakuya kuzokupai song yenyu muropafadzwe nekukutsanangurira kuti vese vaisa mapledge munomaisa kupi, tinokupai kwese ikoko tine nzvimbo nevanhu vanogona kutambira vachigamuchira on behalf of Tinashe. And kana zvaitika akaita chimwe chaanenge aita zvekare, munozongoona mega kuti zvichamubatsira kuti agone kupinda mustudio zvekare kunogadzira mama song, even kuita mavideo acho iwaya Mwari vachingotiita zvakanaka. Can I pray for somebody just to bless you before Tinashe closes with a word, and then we play the song for the last time kuitira vanonoka kusvika. May God bless you. Tinamate. Baba, tinokutendai muzita raJesu. I thank you for this single. I thank you for this launch. I thank you for Tinashe. I thank you for the gift that you have placed upon him. And I thank you for all these people who have come in just to support him. I pray, mighty God, that you release your grace and your anointing. Father, you have never failed us before. The same anointing that you have released upon our lives, let it also flow into these people's lives. For just supporting him, some of them have even dipped it into their pockets just to support this song. And I pray, mighty God, that you remember them in a mighty way. Each and every one, each and every coin, each and every cent, let it go back sevenfold to the people who are releasing it to this young man, so that he may be able to continue in ministry in song. I thank you, mighty God, and I bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Aiwa, tinotenda zvikuru. Chirega ndisire mukoma Tinashe vangotaura any last words, and then I'm going to play the song again. Mwari vachitira zvakanaka, tombojaiva painongoperera tobva tapedza chirongwa chanhasi. Thank you so much. I'm coming. Ndiri kuuya pamacomments amaisa mukoma Tinashe vachatora nhasi namangwana vanenge vachikupindurai one by one, vachakunyorerai ivo pachavo through his account. Is going to be responding to your comments. Chero muri 2000 vachakupindurai mese, and we appreciate you and we want to thank you. Again, I will say 0027789199 uyai ipapo tikupei song mobva maisiro mwana chipo chekutenda basa rakaitwa kuti aramba achipfuurira mberi. May God bless you all. Vasina kuverengwa macomments azowandisa zvokuti kuti uverenge kwacho mumwe anenge achiuya achingovharika ipapo, but we are going to respond to all of you. Inini rangu basa ndichibva pano kunokanda song kwese imimi muchiti kana maitambira muipfudzewo mberi kune vamwe, ndokusapota kwatingaita mwana zvichiita zvakanaka. Mwari ngavatiitire
Nyasha. Mkoma Tinashe, you can close off. Any words to these people? They've been so loving. These people love you. They've loved you so much, and they continue to love you. Song hiyo hii ndikutoiona Mkoma Tinashe ichirira munana December munana chichi mese ndikuiona ichiridzwa mumapati mumachinyi zvese vanhu vachipemberera nyasha dzekuchengetwa naMwari. Even mucorona munongosara uri mupenyu inyasha. It's by grace. Okay. Mkoma Tinashe, any last words? My last words from all of you is that don't give up. Whatever you're going through, after this life is over, I want you to keep praying to God. There's a song that my mother sang, the Perseverance. I want you to persevere in whatever you're going through and always pray. And then remember that no problem lasts forever. Nyasha taku dzichauya manje manje. Wonderful. Aiwa, kuti chagomirirei zvedu. Tiripo pano, regai tivhare chirongwa, tichidai, tichikutendai, tichidai sezvizvizvi. Kare mitemo wakauya na Mozisi, inzwa nyasha ndokuzouya na Jesu.
Saka uchitwana nasi tichipemberera tinoziva pese patakayambutswa naJehovha rega tifare rega timbosununguka tarira nasi zvataitirwa nenyasha nyasha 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 Zinobva kuna Mwari. nyasha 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 Zinobva kuna Mwari. nyasha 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 Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. nyasha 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 Zinobva kuna Mwari. nyasha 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 Zinobva kuna Mwari. nyasha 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 Wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. Hakuna wavanotanga vakumbira. Tarira nasi zvataitirwa nenyasha. We love you. Thank you so much. Love you. Thank you so much. Thank